Ndinokutambirai kunhau dzomanhoko dzanyasi zuva rochimakumi mairi nombiri mwedzi uno hwakurume. Tiri kutandano kuzivisa kuti pasi rese nyasi zuva rokurangarirwa kuti mvura yakakosha rinonzi pachirungu World Water Day. Aiwa, tinaramba tichichengetedza kunyanya kweduno, kunyanya iko kunana chisambiroku kwainobva yaita kunetsa zvokunge heno ikweyo. Rekai tigoona kuti vanhu vanoramba vachizvifunga chere. Tiringe munhau dzanyasi. Wozeki manhoko yanozuro wagoburitsa iwo zvimwe zvinhu zvavari kuda kuti zvigozikanwa nevanhu. Kwai musi wokuvhota munhu unofanira kuuya nepanoratidza kuti unogara apa kana kuti wotosaya kuti kohokonai muri kupadini ipo panguva yandiri kuuya kovhota, unobva wazvisaya. Rekai tione kuti paribe chere wachaenda kudare dzimhosva kuti zvinzi zviri pamutemo ba izvozvo, nekuti tinozvidaba panguva yokuvhota. Bato roTCCC nyasi rareketa kuti Nelson Chamisa anga ari ikweyo kumashonaland yopakati kunana dotito uko ari kuringana nokureketa nevanhu. Ndipo munotoona kuti murume uyu ari kuita kubvongodza. Wari kubva wareketa kuti tiri kupinda kwese kwese paribe kwetiri kusiya. Rekai tione kwezvinenge zvichiperera. Ipapa pokare kwai nobato ripo kare kubhindura vanhu veZANU-PF waenda koparadza hofisi yavo yokubhindura, wakabva waita kuvhiringidza chaiko kunyangwe nedzimotika dzovamwe vanhu. Bato roTCCC, rekai tione kuti mapurisa ayo ane chavachaita chere kana kuti zvinenge zvindopera zvakadano. Ticharamba takaringa. Kwaina munangarwa vanhu vari kuita zvokuda kupinda musarudzo bato reZANU-PF vari kufanira kumisidzana vagoite kukubana kwomavhoti musi wechimakumi mairi noshanu mwedzi uno. Izvi zvareketiwa nobatori wachiti wamunangarwa ndizvo wareketa. Nyasi wamunangarwawo wanga wariko kukuwadzana, wari kuita zvokuparura dzimba dzobhangiro FBC dziri kunzi dzakawanda kuita 700 chaiwo. Zviri naniwo hwendo huno kuti watekaitira zvinhu zviri nani zvine musoro. Dzimba 700 aiwa dzakaita kuwanda zvezvino, asi chiri kuhwadza ipapa mudhiriro dziri kuita wakaoma mabi angu. Heno kuti wari kumbovakira nani dzimbadzo nokuti peno iwo vanotengesa goridhe wandohwadza kutomirira. ZESA waribe kureketa zvisvinu kuti chii chaizvo chiri kuitika. Ipapa Magetsi nyasi adoita kumukirira chaiko zvanozuro zvazvitori nani nyasi wazhinji wanototadza kuyaboya chaiko nekutoti kurundobuditsiwa mamirioni mawati ari 360 megawatts pachirungu pakatoita kunyangariwa chaiko. Heno kuti zvichambopera sei. Apa iwo nozuro wanga wari kupaumba wachiti tabva taita kubatidza gwenya rokuhwangei tsvari. Asi wari kutadza kureketa kunyepa vanhu kuti zvinototora mwedzi kana mitatu chaiyo kuti magetsi azotande kuuya kana paribe chavhiringika. Asi nokuringika kwazviri kuita heno mabi angu kutoramba takaringa tichindokwena kuti dai zvaitika zviri nani. Kuno vhidhiyo yabuditsiwa novepanhau roZim Live nyasi iri kuburitsa iri kureketa kuti Sheki Timburwa ndiye akaita goridhe rinoita tani ribodzi muzuva rochisere romwedzi wachikumi mugore rapfuura. Ipapa paribe agoziva kuti goridhe ri yakariboyepi kana kuti zvambotekaira sei kana kuti airiendesepi kana kuti rakatohwa richibvepi. Heno mabi angu kwai goridhe ritoriro mari inoita mamirioni 50 57 million US dollars pachirungu. Matira kuziva kuti zvoto zvine mizera izvi, isu tiri bezera nazvo zvakadari izvi, asi dai wari wamwe waiziva kuti zvinokuwa basi. Chikoro chofundo yepamusoro choUZ chajiwa nonyaya nyasi pachaenda kudaro dzimhosva chichida kuti
chinzi ndo chisvi chiri kuita zvisvinu pakudzinga iko changa chada kuita mutungamiriri wevafundi pachikoro chimwe anonzi pachirungu SRC president. Pabodzi pono mabharani wache anomuteedzera ipapo wari wese wanga wadzingiwa, wakabva wadyiwa nonyaya apa wanga wabenhuka pokare kuti aiwa makatadza kutonga timbei pokare, bva wadyiwa nayo futi. Heno kuti zvichapera rini izvozvi. Kwai kuno vanhu wana vari kunzi wapfa nonyaya yechirwere chokorera chomanyoka. Rekai tione kuti zvinenge zvimbopera seiko, asi tiri kundoshuvira kuti wanhu waite tusvinu kushamba manja. Kana zvatonetsa igoisai dota chairo moshamba nodota. Dota kamundo ratakakura tichishamba naro tichiziva kuti ukashamba manja nodota aiwa unobva waita kuchena, ukakwesha mazino nomatsito anobva aita kuita mukaka chaiwo. Ukaita pokare kuisa dota muderere robuhwe redu riya aiwa ubva waita utyorawo zvino. Heno ipapa kuti zviwanhu wakambozvitaireiko izvo zvekushamba manja nodota zvino. Kune wapwere wasere wari kuhwadza kuti pachikoro chomadziwa mine wakachaiwa nomapurisa, kuchaiwa zvokukubiwa chaizvo kusvikira manja yawo nomakoko atoita kuwadziwa chaiko kutoisiwa mapurasta. Imi kaimi kuchaya kwokusvinu bauku. Rekai tione kuti zvinenge zvimbopera seiko. Heno kuti waichaiwa nomhonya kana kuti waichaiwa nei, paribagoziva kuti chii chaizvo chakanyatsoitika. Ipapa wagonzi kwai kukubiwa kweseku waizvindikitiwa kuti kwai waba chibahwe. Imi kaimi muguri yechibahwe ndo inoita kuti zvidari zvakaita kuoma chaizvo. Rekai tione kuti zvinopera sei ipapa, nokuti paribe chisvinu. Kana tichikunyepai kuti idi kune vamwe vari kuvhunduka ipapa katurikwe kawo. Bhangi ronyika rabva rati iro raakutoita kuferefeta iye Macmillan pabodzi poona Hubert Mudzanire Angel kuti wari kuita basa rekuwacha mari. Rekai tione kuti zvinopopera sei izvozvi, nekutoti takatoziziva kuti wanenge ndo wakutanikiwa ipapa kuti wasare wariwe wega wakaita kuyanikiwa chaiko. Rekai tione kuti zvinombopera mushechere kana kuti paribe chinopera zvisvinu. Ipapa tinoramba takandolinga. Zuva ramangwana chikwata chedu chokiriketi chiri kutamba mutambo wechipiri wezuva rebodzi nochikwata choNetherlands. Tinoramba tichindovashuvira kukunda wakomana kweduwa. Tiringe dziri kuitika pasi rese. Kambani yoBP yarinyepana nevanhu kuti kwai chaita zvokuti ndiyo iise mapfuta peturo ndege ichiisa ndege dzinenge dzauya panhandare yeOR Tambo. Wanoreketa makwai wagoreketa kuti aiwaba ndiyo wagoti wari kusiya, asi kuti kambani yoAXA ndiyo yatoita kuti aiwa takuda kuzviitira tegani hwii kuti irambe ichiita iyi, nekuti iwo wanga wari kuramba kuisa mapfuta aya mundege dzokunyika dzokuRussia nedzimwe dziri kuhwisana noana America. Pakaita kuoma chaiko. Chokwadi nomanyepo tiribe kuchiziva kuti ndochipi. Zvokudya muSouth Africa zviri kuramba zvinoita kukaramatana nomanera kureketa kuno. Dai ari mwana taiti tipeno unoshapura noshamhu achibva agwa benhuka pokare pasi, asi izvi tinozviziva kuti ndo maitiro azvinoita. Tohatafunga kweduno zvakwakamboita gore 1998 riya pakaita vanhu vaitoita kuvhunduka chaiko, kuvhurumutsana nokubiwa kwezvinhu mumasitoro, ndipo zvakatanda ipapo. Rekai tione kwai kukwira kwezvinhu zvokudya muSouth Africa zvakwira nozvikamu 13 kubva muzana chaiwo. Asi ukaona iwo wari kureketa 13 wotoziva kuti zvatosvika kana 20 chaiko, nekuti paribe chiri kusara. Zvese zviri kundoramba zviri kundoita kukwira, kutoita mamujaho chaiwo wokukwira kuenda mudenga. Heno mabiya angu. KuUganda kwai kwaisiwa mutemo unorambidza chingochani kana zvese zvinochokuita nechingochani. Kwai anenge andobatiwa aribva apuwa makore 10 chaiwo, zvokuti paribe chisvinu ipapo. Heno kuti zvichapera mushechere kana kuti zvine wazhinji wazvichavhiringa. KuAmerica kambani dzondege ikweyo dziri kuhwadziwa chaizvo nozviri kuita nehurumende yavo, kuti iri kuramba kuti
iite zvokutamba nonyika dzoRussia. Kuno manje ipapa wabva wati ndege dzokuAmerica dzinobvumirwa baa kupfuura nepamusoro poRussia. Apawo ndege dzokumwe kwese dzinenge dzindopfuura nepo. Saka wekuAmerica ndo waakuseenzesa manje mapfuta akawandisa. Madira awo mari zvavo zvaita kusaya basa pokare. Waakutochema kutoti dzimwe nyika dziri kuita zviri nani kudarika isusu, nekuti isu tiri kubvumirwa baa kupfuura nepamusoro poRussia. Ko mhosva njani? Njenyu, njeduba isu. Rekai tigoringa kuti wanei kuona chere kuipedza nyaya iyi. Mumwe akambotambira chikwata choArsenal Mesut Ozil kwaiasinda agbeka musenha wangu wonhabvu wagorongonda. Aiwa, tinoramba tichimutenda. Rekai tigoona kuti achange achiiteiyo kana apedza. Peno achaendawo kuorairidza bhoraro heno. Kana kuti anenge ari kuita ache zvokundoreketa achiona zviri kuitika mubhoramo, tiri kuziva kuti anenge achiitei. Asi takadaro zvedu panyasi, rekai tidipfamire pano. Ndini wenyu mhanduwe WeNhau.